pamoskeni baba zvamanje manje parikubvira ende nandichiona zvangu mavideo clips aya ndoda kuti ndikuratidzei. Some of them they are circulating on social media akasiyana siyana. Vanhu vepamoskeni havasi kuita mafunnies, they are not playing nema-elections avo. Come to think about it, ndangofunga ndikati but dai takangodai so kana kuti dai maZimbabwe anga akangodai so chii chaiitika. Right now SADC yatosvika pakupanika pakudedza musangano kuti ngatimbogarai pasi tiongorore nyaya yeMozambique iyi kuti iri kufamba sei, zvakamira sei, zvoitwa sei. But aiwa katinoziva kuti chichabuda chaicho kubva kuSADC hapana, nekuti wacho chairperson akatochitorawo chinhu chacho neginya saka ma1. But zvisinei, vanhu vepaMozambique havasi kuita mafunnies, havasi kusekerera munhu ende mabhodha vavhara, motikari dzemapurisa vari kupisa, havasi kuita zvemafunnies. Saka toda kuti timbozokompeya kuti isusu semaZimbabweans takazvitadza sei zviri kuitwa neMozambique izvi, takazvitadza sei. Asi simba redu rakawandira kumuromo sepinjisi, taimhanya pasocial media tichitaura tichaprotesta tichadai so. But Mozambique hauna kumbonzwa chinzi kuchaitwa demonstration, but wakazongoona vatongozara vakutochizora kuti chatsva maresults aya hatisi kumada. Let's watch the videos aya first and then tozokurukura chinhu zvizere panyaya yekuMozambique. Muromaona matrucks ari kuenda kunovhara bhodha. Manheru ayo vanhu vari kuratidzira. Onai guru mwandira, guru shushu ure vanhu vari kutaura kuti aiwa vhoti redu hariendere mahara. Onai vanhu vacho zvavari kuita. Muri vaona here vanhu vari serious pazvinhu zvavo. Pamoskeni hapana kuchipa. Ya moskeni haina kuchipa. Bhodha ravhara. Vatora vabata matrucks vakaturn around. Matrucks akamanikidzwa kunzi must turn around. Vanhu ivava vanhu povu kuvhara road nemaside tipa, kutora maside tipa kuvhara road. Ndo road bhodha riri pamberi apa. Vawaridzwa vese makidzi vaturwa. Ya hanzi zanu ngaiende free rimwe munome yakadyiwa. Zvaisida kuenda. Hapakaipa nyika yese it's in chaos baba. Hanzi zanu PF. Zanu PF kuMozambique hanzi ngaiende. Mamaona mavideos akawandisa mavideos aya, but ndangoshandisawo 1 or 2 kuti mungoita sei mungoona situation iri paground kuti Mozambique hakuna kuita sei hakuna kumira zvakanaka nditika ma1 chaiwo. Ndisati ndangokurukura zvinoenda mberi, rega ndingokupaiwo mashoko ari kubva kuna Owen panapa. Owen ari kutaura kuti it's now easy, zvanyore kuregister a company in South Africa using your passport without permit. Zva very easy. Anditika chinongodiwa chete kubata namba dza Owen idzo dziri pa screen idzo. Womutaura kuti Owen ndabva nekuna DJ Holy shamwari nditirochi
ndiitiro registration yekambani yangu, obva akuvhurira an FNB bank account. Zvinhu zvako zvakuita sei zvakutoendeka handitika. Saka bata Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo, okuita sei okuitira mudhiginyira wacho, zvinhu zvako zvoita sei zvinhu zvako zvoenda kumberi handitika. Right, Zimbabwe takaita kuma-elections, taenda kuma-elections tikati anga asiri free and fair. Vakauya kuzomaongorora vakati anga asiri free and fair, zvikabuda pachena kunzi anga asiri free and fair. Mbazvanzi uyu ndiye wapresident wenyu. Vamwe vakambotaura vakaita noise pamasocial media, vamwe vakaita sei, but chakabuda paground hapana. But right now Mozambique yataura kuti kudhara ikoko makataura kanyaya kenyu kekunyeba ikako. Isusu zvamanje manje tikutotaura kuti ma-elections aya akabirirwa ende hatisi kuzogara mumba, tichaita noise kusvikira zvinhu zvagadziriswa. Ende tiri kuvaona vanhu vemumozambiki, vanhu vepaMosken vari kuita ruzha ende vari kupopota ende havasi kumira, and they are not talking on social media, vari paground. I think isusu maZimbabweans ndo patiri kurasira metsi dzedu, ndo patakarasirawo metsi yedu. We were waiting for SADC kuti SADC ichazouya yoita action and then yomva yazoti re-election, and some of the information yaitofambiswa nevarakashi kunzi let's wait for SADC, vachida kutora nguva, vachida kudhonza nguva kuitira kuti vachiziva zvavo kuti SADC painongouya inongotaura kuti aiwa isusu hatipindire munyaya dzechi, munyaya dzema-elections idzi. Tinongotaura kuti ma-elections akanganiswa pakati nepakati nepakati, iyo nyika yozvionera pachezvayo. Saka handizive, kune vanoziva kuti ramangwana reZimbabwe richazovei, kana tichinzi maZimbabweans takafunda, maZimbabweans tinotya Mwari, maZimbabweans we are civilized. Chero tikatsikwa tinongosekerera tongoti ndichazomubata pasocial media, toatanohwanda kuseri kwemakeyboard tichiita sei, tichitaipa tichitukirira, but paground chaipo chaipo hapana chinenge chiripo. Mawanai kune vanokwanisawo kuda kutibatsira, vanokwanisawo kutipawo ramangwana, kutipawo chiedza kuti going forward senyika yeZimbabwe chii chingaitwe kuti nyika yedu at least tikwanisewo kushekawo sezviri kuitwawo nedzimwe nyika izvi. Right now paBotswana apa vakachigwina, hazvina kana chitsotsi, hazvina kana kunzi chii, zvakangonzi aiwa yakanaka yakadaro. But isusu edu ma-elections 2028 ari kuuya, zvichafamba sei kana tichangoramba ingori ngoma ndiyo. Mawanaya siya comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozviona sei, unoionawo sei nyaya iyi handitika iri kuitika paMozambique, uyezve isusu semaZimbabweans tichazoitawo sei, zvichazomirawo sei kusaidi kwedu handitika. So ndo nyaya yanga ndangofamba nayo zvamanje manje, but ndisandaenda rega ndingokuudzai nezvegwenzi rephytomed. Gwenzi rephytomed ndo gwenzi ranetsa, ndo gwenzi riri kutora mari zvamanje manje. Bata manhamba ari pascreen ayo, wongotaura nevasikana ivavava vanokuitira mudhiginyira wacho ipapo handitika. Ende gwenzi iri rine maresults, gwenzi iri rinoshanda, rinorapa zvirwere zvakasiyana siyana, kensa, ungava nemusoro unorwadza, ungava nemudumbu, ungava nezvirwere zvepabonde, zvese zvinoshanda negwenzi iri handitika. Saka bata nhamba dziri pascreen idzo, wotaura nevasikana ivava vanokuitira chi, vanokuitira mudhiginyira wacho ka. So as for me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvidheo rinotevera.